uyapa mberi patakabire bushu undibudire pachena nezveurozi kwedu nauyo takabire nemakukoni Abaini, kaureti. Uya ndakapirira dare yekuti Absalom kadzimbali bwiro pachena. Enda imperi futi. Ndokuti makore awanda ndakangogara. Muri kupi? Tiri kumba kwedu. Alright. Ade baba. Kaulisa jamaa. I'm sorry. I'm sorry that mkazi we akanditisa pano nenda basi ndakasvika imba iri empty isina kana chinhu ndakamutera kuna natezva ndaona foni yake isingapinduri ndayo zvadaro ndakasvika ndakaudza vakatara ndikachetese chamuchana mushure kwaizvozvo kwapera makore 4 zvakatika 2018 2021 achidzoka mupinduri mukadzi ndakango akadzoka nesamon ichibva akakwira dare kwamambo masemburi iri semunyaya iyo yekuti ndimire papi kugwana kwepropati nokusvika kupfuma zvadaro nyaya kwachifi masemburi nyaya yechitonga yakaziva yakasiya mudzimai Sorry batu. Ini kalau aku dah kanyai sorry pengunar orang baru saja kan. Ya udah putih macam nak tushil muda ini. Ada jika ini motor orang tushil muda ini. Ada macam muda ini. Kita nyai. Mereka mau open. Apa menurut burannya? Mau muda ini. Halo, I'm sorry Francis. Ya ini dia tadi ini kusiona ya uya ipakutana kwa. Baca ya ni masabu. Alright. So zvakaitika nyaya iyi yaenda kwamasembura kwaanotaura havana kupedzerana ndokubva vaenda kuproperty vejasitamba asvika unovarambira nyaya yekuti haina zvakakwana kuti makarambana iri dzokerai futi kuti wezobvunzwa kuti mukadzi uya abva pauri iwewe zvinzoda kuongororwa kozi ndikuona time frame yacho yamudzoti hazvina kunaka kuti munhu agara roga ndiochiona zvanotaura kana bhaibheri arambana kudaro mukadzi anozononoroorwa achidzoka asasina kuramba ozodzoka kutoti zvoda pachena izvozvo zvisomahositadisi anyway ngatisine mudzi wayaitaura asi teedzera zvataura kuti mwabuda pachena ositaura nyaya wakwanzirisa mukana utakupa musanyangadze nyaya yako amai musanyangadze nyaya yenyu akandisira kupori akandisira kupori mburisaro tabva ipapo paakandendesa kwamasembura pachakapa pamasembura zvakanzi nini masembura iwo ndiwo murume budisa kupura ndakabudisa kupura ndakama nyaya yechifambiso yakanzi kugwana kupropati since iye akabuda nepropati yese akanzi nachief hatigwanini zvinhu zviri pamapera endai kupi mukowa kwenyu kumba kwacho munogwana zvinhu zviwo zviri kumba mudzimai haana kuda kuya kumba nekuti aiziva kuti zvinhu akaita sei akatakura patadzokera kudare futi takaita 4 times nichienda nekudare anzi mabva kunogwana propato mouya zvinenge zvasara zvisiku toona kuti murume anoita sei
anozvibhadhara sei. Asi paproperty iyoyo muri kugwana pane zvinhu zvemurume nezvako chii iwo mukadzi. Zvadaro haana kuwanika kudaro because anga audzwa kuti ina unodaidzane ana baba. Asi kutanga kwese kwataita kudare rese ana baba wayo. Regai nditauro hangu baba. Ndinoda kutaura hangu ndikanangana naamai. Manzwa here murume kutaura kwaari kuita kuti ndinototi kana taakududza tichiona toti ndimi makaramba murume nekuti makabisa zvinhu ichibva maenda nazvo. Ende ninhasi ngomuchikwira dare kiremo yenyika inonga chihwande so ndindorudirei pachena. Ini muno makore nemakore makatorambana. Teererai musati mapindura. Muno makore nemakore makarambana muchiendesana kumadzitari. Hamuzi mese. Handiti ndizvozvo. Hamusi mese. Zvidurira kuti mimi chakangita kuti mubise midziyo muchitakura mudziyo kana makatakura mudziyo. Zvinodira kuti baba vamamusisa kugara pamusha pavo kana kuti hamuchavana. Ndozvinokonzera kutakura mudziyo. Dai mai mwanga mai vada. Mai ngokudai mimi muri moga meenda kuabereki moona kuti murume wenyu achakuteera here. Pakazoita makore akati wandei musinawo kudzoka kwevhu ndopamaifana kuzoenda kumhaka kudarira mambo. Mambo haarambanise vanhu. Mambo ari pakuti mimi vairi venyu kana musisadanana ndiri paanozoti pamutemo kuti hamuchadanana. Mambo ari pakati pokuenzanisa. Zvino ini ndiri kuona kuti maitira maitakiremu yenyu nomatauri ari kuitwa nyaya yacho manje nomukuva. Ndokuda kuwedzera. Isi kuroiswa bhora risina mweyati. Tinongoda kuti mugarepo pamushina kuti uya tiramba nezviri pamutemo. Kuroti handishada handina. Sekretari wati nyaya iyi ino masamonzi anenge manga yakawanda. Iri kutaura kuti yakatosvika kuna Major ichida kushiya zvinhu but yakazodzwa kuti handisi kuona umbo hwokuita sei hwokurambana. Saka mai vauya kutora umbo hwokudiya umbo hwokuti takarambana zviri pamutemo wochidzokera. Pamusoro iyoyo zvakaitika ndezvekuti inini ndaiva kugadheni ndakarima gadheni. Tiri kugadheni ikoko ndichidiridza zvirimwa zvanga zvaita. Saka pazvakaita ava baba vaitora zvirimwa vachienda nazvo kubasa. Saka vachienda nazvo kubasa mari yacho ndandisingaioni. Pakuvabvunza kuti baba kama mungotora zvirimwa muchienda nazvo kubasa. Amai ngatimboubatai muromo. Pana basa muri kuti zonyuka kuti ana pachena. Baba vabvunza vakati mukadzi achienda achishanda. Imimi muri kuti wochii kuna baba muri kuvada here kana kuti hamuchavana? Inini baba handichavana. Saka pakati penyu muri vairi. Atanga kuisa shereni vakatanga kuisa shereni. Kana baba vakatanga kuisa shereni zvakangofanana. iripo varume vavanhaira ndotiavisikiwa navo vakaonana pachivana saka vanwa utakaona bepa rwamaakambana zipa pachivana ava nyaya yavo isi kunomatita kuitaura zvakanyanya tinongoda kuti euc4 rikatakidza kutaura uyo aramba muroenda nokuti nyaya haisi yekurambana nyaya ndekuti togovana sei rekasi nokubata mitsi yacho umwana kutoro zvake vanotora zvake ndoke zvichirimo saka yapera yapera zvayase asi vari kuti tambisa bhora risina mweya vanhu vakuda ndachida kubvunza amai kutanga kuti gumuro raiswa upi ndivo here vakapa munhu ane mari yaiswa apa maiona yaburiswa nemurume mairamba hamusinayo. Alright, 2. Ndakuda kutibvunza baba. Baba vaenda kudare kumasembura. Makanzi muburitse bhukuru. Makaburitsa? Ndakaburitsa. Makapa mudzimai wenyu? Akapa vabereki vake? Vabereki ndopara. Vabereki unowadana wavezungura. Kuma. Ndira. Makapiwa here amai kudare kwamasembura bhukuru nemurume? Hatina vabereki vangu vari patina. Alright, ko akazenge aenda kuti
kukoti Baba, weakness azinabaso katanga pamunhu ndiani nokuti kudai kungona kuyozo zvakafanana budisa kutumbanana ndozviripo chero atanga kana imburisa ini mama yandoda kuenderera mberi ndozviriwa chiita mati Hai jora je dame. Ayo aku amna wana mesir. Sebab tempo. Ini na wa mna. Mama dari sini. Ya ada pesa. Não não sei não. Aí, ó, falei, meu amigo, mas foi isso. Aí você beleza, assim mesmo. Você vai na barra. Vou cadear. Eu se for por daí, chama. Ananás. Nasa kwanza kwa mtu namba za yao mwenye wesi ngobata rao mkuu wa mama yusi unosangana kwa hunting ground pema ya hunting ground uyapo mara kwa hiyo sangana hiyo mama mbo dedese pezi mwenye Linda Kondo, Linda Kondo.